ndichauya. Uya wega uzvinzwire. Zvakanaka sei kuita zvinoita kuti ubudirire kutanga paimba pako. Ndiyo Vision 2030 yaBaba Munangagwa. Pamberi neZANU-PF. Pamberi neZANU-PF. Pamberi nekusimudzira Baba Munangagwa. President Munangagwa. Pamberi neManyikaland. Manyikaland oye. Pamberi neZimunya Marange. Zimunya Marange oye. Zvakakosha challenge nokubatsirana kuti vambotorwa vese movaisa mumabhazi motenderera navo mukagoenda kuHararoko kuona rhodhi yakagadzirwa naBaba Munangagwa. Kana vakusvika kumagumuko kune Trabablas 2 inogadzirwa ipapo. Kana wapinda muHararomo uchaona nokuti policies aBaba Munangagwa audza ma-investors ari kuvaka mafactory akawanda, ma-warehouse tiri kuona akawanda. Izvi zvakanaka nokuti zvinoita kuti vana vaone mabasa. Masvika kuHarare muchanoona airport yakavakwa naPresident Dr. E.D. Munangagwa. Airport tinoti pachirungu the first port of entry into a country. Saka ndipo panoti munhu wese asvika ipapo anoona kuti Zimbabwe yakaoma. Baba Munangagwa vanoko wamotorwa moendeswa kunoona paramende inouya nyika dzese dzepasi pano. Ana SADC vanouya tichita mameetings ikoko. Makatonzwa president vakutopuwa zvebasa pakaitika zvimwe zvinhu muSADC angaapuwa uchair after president wedu wekuMadagascar aitirwa zvaakaitirwa ikoko. Vakadzokera kuZimbabwe kuzokumbira president wedu kuti madii kumbotibatira tichisvika patichasvika tazorena chee. Hanzi vese vemuAfrica kana vauya muZimbabwe vachiona mafacilities atinawo, vachiona kurongeka kwatakaita, vanoti meeting dzedu dzese ngadziitirwe kuZimbabwe. Asi iwewe mhai uri kuramba wakangoti pamba pako handisi kumboona zvandiri kuitirwa neZANU-PF. Vasina kuona Rhodhisha, vasina kuiona ndo vari kutinetsa. Ndosaka kuenga chepfungwa taive nhapa munyika yeRhodhisha. Hapana vamota zvekubudirira zvemarodhi, zvekubudirira kwemaEPA. Vari kuti hapana nokosha kukunda mumwe. Mai unokosha iwe wakagarapo. President Munangagwa ungwari hwavo mukanzwa takutaura nyaya yeVision 2030 vamwe vari kuti chiichocho vakaona ndiwo. Takasununguka 45 or 46 years almost. Zvataona mutongi waPresident Munangagwa within the last 8 years, 7 zvakasiyana. Mambodzwa panapa kuti kana kupaticha iwe hanzi kukoshesa pauri ipapo woteerera vari kuuya vari kudzidzisa wotora serious maprojects. Zvakapera nguva yekuti zvipi zvinoperera kwana mainhingi hanzi zviri kuuya pako. Mambo Zimunya kana paino akamirira Mambo Marange ndambonzwa kuti ndiona Rebo Marange ndimi nhasi makavamirira. Ndinoda kuvatenda madzimambo edu nokuti muno muZimunya Marange traditional leadership inofamba kamwe chete neleadership yemusangano. Vanomira nokuti vanoziva kukosha kwetraditional leadership. Madzimambo isu akaenda kuhondo. The bone of contention was the land. Isu chatakaita sevana venyu takaenda kunorwira kuti land igodzoka pamuri. Saka tinokutendai madzimambo kana muchiramba makatisapota
tinofamba munyika mamarange takasununguka, tinofamba munyika mazimunya takasununguka. Ndosaka muchiona President vanoti misha dzemadzimambo dzinofanirwa kunge dzine mvura, nokuti ndiwo makastodians evanhu. Kana paitike dambudziko, vanhu vanoenda kumba kwamambo. Mambo ndiye anozoti usiku musarwe kana wotagira chikafu vana vasina. Ndosaka muchiona program dzinoitwa naBaba Mnangagwa ndedzekukudzuridza madzimambo. Maheadman kana muripo, masabhuku kana muripo, ndinoda kukukudzai nenzira yepamusoro-soro. Handichaendi kumusangano. Musangano hauswa munhu. Ndikutarisa vanhu vatakatanga navo kubva kudhara-dhara, ndiri kuvaona vari pano, nekuti uyu musangano usabvume kushandiswa mumusangano weZANU-PF. Usabvume kuita munhu wemunhu mumusangano weZANU-PF. ZANU-PF inenge zihomwe ratinokwana tese, pakazotoita mutungamiriri anenge President Dr. E.G. Mnangagwa. Vanoti we are not an enemy to anybody. We want everybody to be our friends. Ikawo policy yoyo kubva baba pako. Haikwana kutopedza zuva uchingoti zvamainingi ndichawadai, pamainingi ndichawadai. Ushaikire munhu ane shai zvekumusoro wake repokomiriyo. Zuva ranhasi tiri kutenda guest of honor, Honorable Minister Comrade Monica Muchangwa. Tinokutendai nechirongwa chamauya kuno kuzoparura cheempowerment yakanangana nemadzimai. Haiwa, tiri kufara neprogramu yamayanayo child kuno. Tinotarisira kuti kuno kwaMarange tichibata neMazimunya, sezvo tiri muSemu district, ichabatsira madzimai edu, ichachite upenyu hwevana vemuno maMarange. Empowerment iyi yakanaka because iri kunangana nedunga munhu, iri kunangana nekuchinja upenyu hwemunhu, kuti mumai haachashai shuka pamba, haachashai sauti, haachashai mafuta, mwana haachatadzi kuenda kuchikoro. Zvese zvinozoita nekuti mai vanenge vaane pavari kuona mari, pavari kuitawo investment inenge yakanangana nayo. Saka chirongwa chaunzwa kuno kwaMarange naPresident Mnangagwa tinochigamuchira, tinochitenda. Inini ndinonzi Libert Gumenze, vanhu vanondiziva nezita rekuti Top Striker. Tinoda kutenda chirongwa chiri kuZimunya Marange cheempowerment chiri kuitwa naadvisor achibudikidza nemutungamiri wedu wenyika President wedu Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Saka kuno kuZimunya Marange taane stand yedu yekuti tivake madistrict part offices edu. Saka nezuro with the leading of our DCC chairman Cruiser Vaparenyatwa, takaenda pasite yekuda kuvaka maofisi apo ndakadhoneta zvinhu zvekuti part office ivakwe nedonzo redu revision 2030 apa middle income society iri kutaurwa napresident wedu. Saka takadhoneta zvinhu izvozvo. Tinodara kuti according to schedule yaDCC chairman wedu vakuruza part of chivakwa chitidovakwa apa ichi next week chichanga chakutotangwa. Pane zviringoda kuti chigadziswe naDCC wedu, asi DCC wedu vakatipromisa kuti kana zvichinga zvangopera izvozvo next week takutotanga kuvaka chivakwa chedu. Saka toda kutenda utungamiri hwese hweZimunya Marange, totenda utungamiri hwese hwemuManyikaland province, totenda naivo His Excellency vaMnangagwa nezvavari kuita mumabhizinesi edu. Tiri kushanda